Hello, makadi kwa muri Zimbabwe, kuri sei kwa muri iri sei Sunday. I think tadzoka kwa muri sei Green Gate Engineering and Construction munongotiziva kuti sinoti chi basa kuvanhu basa kuvaridzwaro, but nhasi handina kufara, I'm not happy, handina kana kutombovata nenyaya yamukoma Love More vamuri kuziva ivo kuti vari kudzimbikana ende nhasi ndamba ndatonyanya kunzwa peni pandanzwa kunzi bundu ravo rimwe rakakura riya raputika rikabuda ropa risingaite. Ndabatikana singaiti, so tiri kuda kutoti tione kuti timhanye ukoko emergency tinovaona kuti vari sei, sinzi bundu richinzi raputika rikabuda ropa risingaite tinoona kuti vari sei. Sezvamunongoziva kuti kuno kuGreen Gate ndo kwatinouya tichimbotsvaga masenzi edu anoita kuti tikwanise kuvabatsira, kuti hatingazokwanise kuti tingoti everyday tiri kwamukoma Love, but tinoita kuzvisanganisa nebasa kuti kamariwo katinowana ku2 cents atinowana construction todzokerawo tichinovabatsira tione kuti mukoma wedu vakwanisa kurapwa, kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Also takatoti mukoma Mwari vachakuitirai zvakanaka zvekuti muchavaona vakutoshandawo kuGreen Gate. Tichavatsvagirawo position yavo yavanokwanisa kushanda kuti vakwanise kuchengeta mhuri semunhu ane mhuri. Tichavatsvagirawo position yavo, tiri kungonamata kuti dai Mwari avaitira zvakanaka. Regarding nyaya yeproject ndo yamuri kungoona paimba yedu yekutsva. Makesi amba aita 2 amunoziva kuti anosuisa yamukoma Love More neimba yekutsva. But zvamuri kungoona background kwangu kokura kuti Mwari vane zvavanoita. Semwari iyeye ari kungoshanda ndiye semwari achakwanisa kurapa mukoma Love More. Zvamuri kungoona kuti Mwari vane zvimwe zvinhu zvavanongoita mukati melife. Ndo imba yedu yekutsva yaya, handiti ndo imba yedu yekutsva yaya, vasina kuiona ndo imba yekutsva. Takatopaza iyi imba nyowani yatakatoisa panapa, handiti basa rese ramuri kuona iri rakaitwa neGreen Gate Engineering and Construction. So pari zvino tatotanga maplastering, mudhuri takatopedza, magetsi ndo amuri kuona ari in progress, handiti so isati mudhuri uchifanooma takutoisa plastering sezvamuri kuona tichifanomirira kuti mudhuri wedu uchisetula mabeams atakaisa achifanooma. So tinotarisira kuti veplastering vari kutoita plastering sezvamuri kuona kuti progress tiesine ichiti basa kuvanhu basa kuwaridzvaro. Wemagetsi ari kutoisawo magetsi ake, handiti ndo ese magetsi amuri kutoona. Pari kutoitwa wiring, pari kutodhonzwa tambo, vekucheka madziro, veplumbing. So panapa tine matimu ari kuita, tine timu riri kutoita zvemagetsi, vari kuitawo zvemagetsi zvavo vachitoisa tambo dzavo kumadziro. Idzi dzatoo tambo dziri kutoiswa ndedzemagetsi, vari kutoisawo tambo dzavo. So mamuri kuona muri kuchekwa matoo mumatailetsi vava kutoisa. Uyo ari kutochekawo plumbing dzake, ndiwe plumbing ari kutotanga kutoita plumbing yake. Saka panapa tine matimu ende verufu tichavaona hapana 2 to 3 days. Tinoita netimu rerufu rine rato on position raakutotanga kuita basa. So panapa tiri kuti panyange paine even 4 matimu anenge ari panapa, kuti veri kuplasta, weplumbing, wemagetsi, werufu, munhu nemunhu anenge ari paposition yake achirova basa. Tiri kuda kuti imba iyi ikasike yapera. Sezvamuri kungoona kuti isusu kuGreen Gate mukati paproject haitori nguva. Sezvamuri kungoona kuti project iyoyo nhasi tiri kutotarisa raday 8 kubva zvatakatanga kuita progress panapa. Patakatanga even kutanga basa kuti tatanga kuti 1, nhasi it's day 8 ratashanda panapa. So tiri kutarisirawo kuti within 3 days tinofanira kunge tapedza kuplasta. Wemagetsi tutarisira kuti nhasi anofanira kupedza. Wemagetsi achingopedza takutoenda kune werufu akutotanga kuya kutosvika vasikotanga kuisa rufu yavo. Muchitarisa setup yatakaita panapa ine maopen plan, ine open plan dining, ine launch nedining is open plan. Then tobva taita kitchen, also kumain bedroom takaisa, ende panapa takaisa mahigh ceiling ari panapa. Ino iwalk-in ndo inenge ine wardrobe yomba yaita kaglass pakati. Then kuno it's main bedroom, ende main bedroom yacho takaita setup yekuti tiri kuda kuisa makamera. Mazuva ano in terms yesecurity takuisa 2 maTV. So tine TV yemubedroom,
then toita TV yema-CCTV. So ndo system yatakuisa mazuva ano kuti takutrapwa ku-upgrade kuti unokwanisa kuona zviri kuitika zvese panze uri kubedroom even uri mudining. So even marooms ese tine imwe room, the other room ye-security room yatiri kuisawo system zvekare. And also muno mutakaisa mukatarisa panenge paine glass hombe, and pane ihombe richakwira romba ranoteera kusvika kumusoro kurufu. Then this one it's a corner window, and it's a corner window kumain bedroom kuno corner window. Also ino inenge ine inonzi voltage ceiling yamakamboona tichiita ya room ino iri special tikuisa voltage ceiling. And also pane kuno kwandandisina kukuratidzai nenyaya yekuti kuGreen Gate kana tivaka tichangovaki zvimwe zvinongoitwa nevamwe vese. Taane mavakiro atiri kuita mazuva ano asiyana, modernized. Pane kaportion aka vazhinji munoona watadza ukaziva kuti ndeke kaisirwei nekaiswa kaowa. Kuno kutaisa kuti ndo kwatiri kuisa system yemasolar system, ndo kwairi kuuya nekuti dzimba zhinji padziri kuzonzi bhatiri ratsva rinoputika bhatiri pamwe riri padhuze nefiriji kana riri padhuze nemubhedha, but panapa tiri kuisa hapana, panenge pachingoiswa matombo. Kurati mafitted edu matombo atiri kuisa panapa, toisa mabhatiri edu, mainveta, madb, zvese zvine chekuita nemoto unenge wakawanda zvinenge zviri panapa. Kumusoro kwacho tiri kunonokuisa concrete kureva kuti chero chinhu chikaputika apa hakuna moto unokwanisa kuti ubatidze kana anything, boneti panenge pasina chinhu chinobatira panapa. So ndo tumaBIC twataakuisa mazuva ano in terms nenyaya dzemoto kana kuzonzi bhatiri raputika. So bhatiri kaputika riri panapa hatina effect mumba. So ndo kaBIC kebhatiri kesystem yatakaisa yemumba. So tirungoti isusu kuGreen Gate Engineering and Construction tiri kuti chi save time save money. Tomba tati basa kuvanhu basa kuvaridzi varo, sezvamuri kungoona kuti patine ichiti basa kuvanhu hatisi kungotaura tete, but tiri kutotaura muchizviona kuti aiwa vanhu havanoziva zvavari kuita. And imba ino yakauya yaane imwe design yemhando yepamusoro-soro, yakauya yazoo nedesign yemhando yepamusoro-soro. Mukatarisa kuti kuno hatisati tapedza, but tiri kutarisira kuti buri ramuri kuona apa iri handiti richange rine imboenda pasaidi buri rimwe ramuri kuona apa iri right, iri ramuri kuona panapa iri richange rine lawn romba raita maflowers anenge ari green. So apa pachazenge paine glass sani manheru pachangobaka kuti muone kuti chii pane lawn nemaflowers anenge arimo. So pachazoenda glass zvapo panze. Then also apa pane ziglass zombe. Imba ino maglass ega ega ndiko tine 3 mapiledo ane design achakwira mudenga. Then tomba taita ka small deck kedu karapa. Then tomba taita inonzi pigola ndio ichaita ka shade ke pano pa front pana. So tine ka pigola kedu ndo kachaita ka shade ke pa front kekuti munhu unoona watandara kana kupaka mota yako kane kaka suspender kari mumhepo, kane kachishandisa madziro emba. So tiri kuti isusu with the Green Gate Engineering and Construction tisiri kuti basa kuvanhu nekumva tamoderniza plan yanga iripo before tamba taichinja tikaisa imwe new design yeplan. So isiri kuti kuGreen Gate tifollow page redu rakanzi Green Gate Engineering and Construction. Tamba taita zvakanaka kuti tatsikwa nemurungu amba angotitsika client aiwa vada kuomberwa maoko ava. Thank you so much for supporting Green Gate Engineering and Construction nekutrusta brand redu kuti makangoti imba yatsva but makaziva kuti hakuna imwe kambani inopedza kunze kweGreen Gate Engineering and Construction. Ipapo tinoisa maoko murungu kuti aiwa thank you so much murungu kana nemiwo fastness yenyaya muri kuita apa. It's also a healing kwandiri because ndatozvikoshiwa ndavakutoona kunge ndikungotangidza imba handisina any memory dzokuti pane imba yanga iripo. Ndakutoona sekunge ndakapuwa mukana wokuvaka imba yakanaka saka nemiwo munopedza masports munopedza. Alright, ndiri kukumbira kubvunza, sorry bosi ndimbobvunza murungu. Imi makambovaka kumashure uko nemamacompanies mazovaka neGreen Gate. I understand this is not your first project yenyu neGreen Gate,
munotiwo kudi kukompewo mamwewo makampani negreen gate zvinosiyana papi? Green Gate kuseri. Green Gate kuseri. Green Gate inoshanda netime. Yeah, because time ikaita upfupi pazvinhu. I think you understand that time is money. Time is money in different ways. Time is money pama expenses anenge achishanda. Also kungokurumidza kwezvinhu kunongoita kuti kana newe hauoni sekunge mari yawakaisa isati yabudisa maresults paya hauzooni because unokurumidza kuona maresults emari yako. Saka Green Gate inopedza plus vanhu vanogona kurarama nevamwe zvakanaka, havana chitsotsi zvokuti anokuudza kuti chakati choita mari price yakanosiyana nezvaunoziva iwewe. Even ukada unocheka nekuseri pamwe unotozonowana high price than yaunga wapiwa kupi. In fact ndo zvinotoitika. Iwe ukada kuzonocheka price kuti lese wanzi zvidhina zvoita mari yakati, paunozodonodai iwe unotozonowana kuti zvidhina zvezvya mari yacho yakatopfuura ipapo. Saka havana chitsotsi, vanhu vanoziva zvavanoita, havadi kuita profit iyaya imwe iyaya mazimega. No. Yeah, saka muri kutiwo kudi kune mamwe maclients vari kufungawo zvekuvaka ringari gore rino rinouya. Green Gate inopedza. Alright. Titauri zvekunyepa but titaura zvinhu zviripo ka. Handiti makauya muchirekodha imba isati yamboputsiwa. Imba iyi kana ndisingakanganisi mudhuri uyu kana ndisingakanganisi. If my memory serves me well, inofanira kunge yakavakwa ne 5 days, and yeah, 5 days. Yeah, I think there is 6 ndo rava kungozo kungonaisawo ngoti vanyatsokuita murungu muchafamba mbiri yakashata yekunzi munhu muri wenhema. Sorry yenyu murungu. Imba inovakwa ne 5 days yakanaka iyi. Ko vamwe vanoita 3 years vachivaka imba 1 mari iripo. Chichi nechichi chinhu chandakanotisa Green Gate inoisa timu paground, kwete zvokuti unonzi pane mabhirida 3 kana 4. Aiwa, imba yanga yakatenderedzwa nemanhingi pese, vamwe vachivaka mukati vamwe vachivaka kunze. I don't know but vanhu vanga vari panapa they are more than 50. Yeah, so saka ndo kukura kwekambani ndozvoratidza kuti kambani ihombe. Also chimwe chinhu chandakanotisa choita kuti vave fast, zvinhu zvizhinji havachashandisi manual, vakushandisa mamachines. Alright. Saka mamachines tongoziva tese kuti mamachine zvavo anoshayisa vanhu basa asi ari fast. Haiwa, shoko guru kubva kumurungu wedu. So ndo client yedu ndo vane mba yakatsva vhiki rakapera iro. Asi one muvhiki rino vari kutopa testimony yototi aiwa zviri kuvabatsirawo kupora nekuti chinhu chakatsva pakarasikirwa nemari yakawandisa, thousands and thousands of US dollars. But Green Gate yaita kuti zviite nyore kuti imba inge rinovakwa. Ndosaka Uncle Saint vari a proud brand ambassador wecompany iyoyo. Regai ndidzorere shoko kuna Bosti, shoko ramuri kuda kusiyirawo muri Zimbabwe. Ya, shoko redu ratinoda kusiyira nderekuti rakanangana namukoma Love More vasiri kubatikana zvakanaka. Ngatibatsirane namukoma Love More pashoma pauinapo ipapo. Panobatsira. So ngatibatsirane namukoma Love More vawane treatment yakakwana, tirambe tichingova-supporta. Inopa urwere panodiwa mari. But even kuhama dzacho ndiri kuti ngatigonei kubatana kuti panguva yeurwere ndo panotanga kunongedzerana kunzi chakazenge horo ndinhingi. But ndiri kungonamata kuti dai Mwari vagona kubatanidza mhuri iyoyo ifambe pamwe chete. Even nesu mhuri yeZimbabwe tangosundwawo pashoma pauinapo chero $1 rinobatsira, tibatsirane nawo. I hope kuti mangwana inini ndichatosacrifice tiende kuchipatara since ndanzwa kunzi havasi kufila zvakanaka, bundu ravo raputika, ndofanira kuti nditoenda nawo kuchipatara tinoona kuti zvii zviri kutora nzvimbo. So ndo shoko rangu ranhasi rekungoti vese vane mabhizinesi ngatisapote mukoma Love More vakwanise kunge vachitreatwa. Besides vane mabhizinesi, chero une kamusika kako kana wangonzwawo kusundwa naMwari, kana uchiziva kuti Mwari vane zvavakakuitira mukati meupenyu hwako, let's support mukoma Love More vakwanise kuwana treatment. I think ndongoti ndo shoko rangu ranhasi iroro.
maita basa Bosti. Thank you very much nesupport. Thank you so much nekubhilivhiwa nemurume uyu nemurungu wedu. Murungu wedu anga ari panguva yakaoma akarasikirwa neover 100,000 mazuva akapera, but well, life goes on. Murume uyu is a testimony kwandiri Bosti. Murume uyu dai ndandirini ndakasangana nemuedzo uyu dai zvezvi makatondifutsira paWarren User. But murume uyu akaratidza kuti pane zvakakosha muupenyu nezvimwe zvinhu zvakatikoshera, but kana upenyu tiri nawo pfuma nezvimwe zvinotsvagwa. Secret hombe ukagona kuva nehope chero ukasangana nesituation yakaita sei. Chinhu chandokurudzira vanhu ukava nehope, faith is nearer to hope. Conviction to things not seen, believing that you already have them. Zvava zvokuti unobhilivha kuti imba iyi yatsva, but ndoziva kuti Mwari vachandipa. Kahopi kako kanounza healing. Hauunzi wazomuka une stroke because une kakubhilivha, une hope. Be optimistic nguva dzese, ngoti zvinhu zvese zvinobuda zvinoita. Chero ukasangana nechallenge ngoti maybe pane zvangoitika, but zvinhu zvichaita zvakanaka. Zvinoita kuti iye pamwe denda akastroka, pamwe denda akafa, pamwe ameno deza tova nhoroondo, but tiripo tiri kuita zvakare. Chinhu chinongodiwa ihope pamaproblems ese, kuva netarisiro. Mwari vachatiitira zvakanaka, zvose zvichaita zvakanaka. Amen. Musakangana kuti mashoni iri kuuya coming soon. Saka muchatiitira pati here murungu? Aiwa, tinoita. Ndouya murungu andichamira ukoko. Mawana atiri kuisa panapa guys. Imbai maglazi ega ega kubva ujirawo changotambirwa nemaglazi. So tiri kuti iwe kana wanga wasati wafollowa Green Gate Engineering and Construction, follow page redu reGreen Gate Engineering and Construction today kuti ukwanise kuona mastages ese atichange tichiita panapa. Handiti follow page redu uone mastages tichange tichiita. Saka tisiri kuti basa kuvanhu, basa kuvaridzi varo. Tomba dati save time, save money.